Can we just read verse 38? Verse 38. Petro akati kwavari, tendeukai mumwe nomumwe wenyu abhabhatidzwe nezita raJesu kuti mukanganirwe zvivi mupiwe chipiwa chomweya mutsvene. Let's go to verse 14, verse 46 and 47. Verse 46. Zuva nerimwe wakanga vachitsungirira mutemberi nomwoyo mumwe vachimedura chingwa mudzimba dzavo vachidya zvokudya zvavo nomufaro nomwoyo wakanaka vachirumbidza Mwari vachidikanwa navanhu vose. Ishe wakawedzera kwavari zuva rimwe nerimwe avo vaiponeswa. 42. Vakatsungirira pakudzidzisa kwavapostora napakuyanana kwavo napakumedura chingwa napaminyengetero. Vanhu vose vakabatwa nokutya zvinoshamisa zvizhinji nezviratidzo zvikaitwa navapostora. Reaction to God's word. Zvinoitwa nemunhu paanonzwa shoko raMwari uye impact kana zvinoitwa naMwari kana munhu agamuchira shoko raMwari nemutoo waagamuchira nawo. Now takaona atinzvichitari kuti Mwari unoite zvinhu because takati muna Genesis zvinoti pakutanga Mwari akasika denga nenyika. Saka pane panotangira zvinhu uye hazvinei zvingazova mberi kuna Mwari nokuda kwezviri Mwari. Mavambo echinhu anokosha nekuti ndiwo anodetermine, ndiwo anounza zviri mugumo. Saka Mwari paaida kupfuurira mberi kwechinhu chimwe nechimwe wakatanga pane zvaakati zvimere panyika zvakatanga nembeu. Oti kana mbeu idzodzo dzamera pakava nomuti, muti iwoyo chava nezvibereko zvine mbeu yorudzi rwakambodyarwa pakutanga. Saka mbeu ikamera inobudisazve chaingovapo pakutanga. Saka kupfuurira mberi kunoitwa nekuda kweichecho chakateyiwa nechekare. Saka takaona pamusoro pevhizheni yemuprofita yaakaona mweya yakasungwa iri mutorongo. Chimiro chaiveri nezvaiva pfungwa yaMwari pamusoro pazvo. Iyoyo inotaridza kuti inoonesa zviri kuita kwaMwari kana kuti kubata kwaMwari pamusoro pechinhu chimwe nechimwe chaangadai achigamuchira. Vangava vanhu, chingava chimiro chingava panyika. Mwari une pfungwa yaainayo yakateyiwa nechekare. Takaonazve kuti kune mweya yakaipa inobata iko zvino. Iyoyo mweya iyoyo yakatemerwa kana kuti yakatotongwa. Zvakava iyo mweya iyoyo payakateerera kuna Lucifer zvakadyara chisingashanduki mairi. Hazvinei ingafamba ingaita zvipi kuma-1000 kana mamiliyoni amakore, asi mweya iyo yakatongwa nechekare nokuda kwezvavakaita vatumwa
apo Lucifer wakasimudza mwoyo wake kuti ade kufanana naMwari. Saka zvinhu zvose Mwari paanozviita, Mwari haashanduki. Saka unodzvara kana kuti unotarisira matiri kupfuurira mberi kwekusashanduka, kupfuurira mberi kwezviri icho choMwari chaakatemera mukati medu. Saka Peter pazuva rePentekosta vamubvunza kuti saka toiteiko? Wakavaudza chinogamuchirika pamberi paMwari kubva pakutanga ikoko kusvika pakuguma. Unoti tendeukai mumwe nemumwe wedu agobhabhatidzwa muzita raJesu Kristu, agokanganwirwa zvivi zvake, agopiwa mweya mutsvene. Is that right? Saka inheyo dzakateiwa naMwari dzinounza nokujekesera mumwe nemumwe chinoita kuti agamuchirwe naMwari. Hakuna chimwe chisati chiri nheyo idzodzi chinoita kuti munhu agamuchirike kuna Mwari, uye hakuna chinozoitwa chisina kuteiwa panheyo idzi chinokwanisa kuzova nenzvimbo kuna Mwari. Saka Peter wakati kunyange chipikirwa ichochi kwai ndechenyu navana venyu navose vari kure vachazodanwa naMwari. Saka tinoona pano pachisetwa foroma yemagamuchirirwe anoitwa vanhu naMwari muushe hwake. Kutendeuka kunouya nekunzwa shoko raMwari. Hakuna chinhu chinozopa munhu kuti ari munharaunda dzoumwari hwaMwari kana ukaramba ichecho chiri Mwari chaakatemera kuti chive ndicho chipimiso uye chive ndicho simbiso yekugamuchirwa. Saka shoko raMwari tikarinzwa, zvatinoita naro pamavambo iwayo tarinzwa, mobvisa kuti vanhu ava havana nzwisiso kana zivo yavainayo ine udzamu hweicho Mwari chaanoda pamusoro pavo. Vanhu vari kungoudzwa pamusoro pekutadza kwavo, vanhu vari kungoudzwa pamusoro kuti Jesu wakafira zvivi, uye vanhu vari kunzwa kunzi isati nakudhakwa pano asi mweya mutsvene ndowauya zvataurwa namuprofita Joel. Saka vabayiwa pamwoyo yavo, vakabayiwa neshoko raMwari. Tinoona apo hakuna chimwe chakavatsvata, hakuna chimwe chakavaunza kuti vade kugamuchira chavakagamuchira, asi kuti ishoko raMwari. Nekuti vakaunzwa kuna Mwari neshoko raMwari, zvanzi vakazogara zuva rimwe nerimwe vari vachidzidza patsoka dzavaapostora, padzidziso yavaapostora. Ndizvo dini? Why? They continued steadfastly in the apostles' doctrine. Vakaramba vachitsungirira nemhaka yei? Nemhaka yekuti vakagamuchira shoko raMwari. Andinoona nokuda kweizvozvo kwai Mwari akazoratidza simba rake nezvishamiso namabasa makuru aiitwa navaapostoli, asi havana kuunzwa namabasa iwawo. Vakakonviktwa mumwoyo mavo kuti vauye kuna Mwari neshoko raMwari. Andinoona saka then the state was set kuti kugamuchirika pamberi paMwari zvinotora mhodzi kana foundation kana nheyo dzeshoko raMwari. Tikapocha ipapo pane dzimwe nheyo dziripo zvekare dzatakabona kuti pane mweya
iri kuti profita yakasungwa iri mugehena inewo influence but ine simba pamusoro peupenyu hwavanhu vanorarama vari panyika. Then zvavanoita zvinobatwa nekukonzereswa nekuda kweichocho chakateiwa kare nowakaipa. Remember, wakaipa nheyo dzokurashika kwake, nheyo dzekuparadza kwake kunyange vatuma vakamutevera dzaiva dzekubva pashoko raMwari kuti Mwari ndiye Mwari. Lucifer akada kuvawo iye muMwari. Saka chose chakagamuchira chimiro ichocho kwai vakasungwa vari mutataro, vakamirira zuva rekutongwa. Ishe vatibatsire. Now, saka kana tikaudzwa kuna Mwari nesimba rekugamuchira zviri shoko raMwari, matiri munodyarika hunhu, munodyarika femero, munodyarika simba rinoda kuramba richipfuurira mberi nokuda kwokuti tagamuchira chiri chipenyu chiri shoko raMwari. Saka upenyu hwedu ngahuteiwe, upenyu hwedu hunoraramiswa kwete nezvimwe zvose asi neshoko raMwari. Zvakanaka hongu zvinoya muupenyu hwedu, but hatibviswe okashira, hatibviswi chivavarirwa chokutenda kwedu nechero chingazovako, nechero chingazouya. Zvinouya ngazviuye, kunyange zviri zvakanaka zvikauya muupenyu hwedu, ingava pfuma, kungava kubudirira, kungava kuziva, kungava kudzidza, hatibvisiki pane zviri nheyo dzakateiwa mukati medu. Hatinoona, hatizobviswa nokuti ndambe ndisina chinhu zvinodava nechinhu. Uyezve kuti negative hazvidi zvingazotaurwa, hazvidi mashoko andinganzwa, hazvidi zvingarehwa pamusoro pangu, hazvidi bvisi pakunamata Mwari. Tandaudzwa zvokuti ndazonzwa zvokuti vazvonditi, handina kuudzwa nezvavakanditi, ndakaudzwa neshoko raMwari. Saka zvakaipa zvingauya kwandiri, ndotikonzwa achiti ndakaziva zvose, ndakaziva kuguta, ndikaziva kuva nenzara, ndakaziva kuva nezvizhinji, ndikaziva kuva ndisina chinhu. Izvozvo zvose hazvina kukanganisa kutenda kwangu, nekuti wakagamuchira zviri shoko raMwari. Ishe vatibatsire. Saka chinotiumba hama, chinotitiudza mberi, chinotipa kuti tive vanhu vanoraramira zviri uzere hweshoko raMwari, kuisa mwoyo yedu pakutenda kuri zvokwadi isingazununguswi nechero chinhu, asi nekuvakika pashoko raMwari risingashanduki. Ishe vatibatsire. Saka zvatinoita naro pamavavo edu tichiuya kuna Mwari zvine chekuita nekupfuurira kwedu mberi pakumunamata. Ishe vatibatsire. Now, nekungoona a few examples dzezvinoita upenyu kunyange mangwana, kunyange munguva inozouya, maringe namagamuchiriro atakaita kunamata Mwari. Ishe vatibatsire. Takaona chitatu zvekare kuti ise Jesu paakasvika kuJerusarema akachema pamusoro peJerusarema, kwete nekuda kwekondisheni yaiva Jerusarema musi uyu, asi nokuda kwezvichazova Jerusarema maringe namagamuchiriro kana marambiro avari kuita chiri kunzwa kwavari zuva iroro. Anoti Jerusarema, Jerusarema, ndaida sei kukuunganidza sehuku inounganidzwa navanhu,
asi wakaramba. Asi zvinoti kwauri zuva richasvika pavachakuvakira muchinjirizi, vachauya vakaparadza vana vako mauri vakasasiya ibwe pamusoro perimwe ibwe, nekuda kwokuti hauna kuziva zuva rekushandirwa kwako. Saka musi weJerusarema temberi yakanga irimo, vaprista vachiita basa ravo nomazvo, zvinhu zvose zvifamba zvakanaka, vanhu vachiti kunamata Mwari. Mwari ndopaakaudza chiri chokwadi chekunamatwa kwose, but vakaramba. Andinoona nekuti vakaramba, Ishe unochema pamusoro pavo, achiziva kuti mugumo kana result yekuramba shoko raMwari inombovei pamusoro pavo. Zvinozovei kana waramba shoko raMwari. Mugumo wako unozovei kana usina kugamuchira chiedza chauri kuratidzwa nekuoneswa panguva yakafanira. Kune simba rovakaipa, kuna manomano rovakaipa, nokuti kana waramba zvokwadi hakuna imwe njira asi kuti uchagamuchira zviri zvenhema. Vanoda pamusoro pavazive kuguma achiti nekuti vakaramba rudo rwezvokwadi, vakaramba shoko raMwari, saka Mwari uchavatumira simba rekuti vatende nhema. Ishe vatibatsire. Now, concerning mweya yakaonekwa nomuprofeti, I just want to read one quote. Pane zvakaonekwa nemuprofita munzvimbo iya yokurashwa. I just want to read one quote. That was on page 15. He says, now I never noticed it too much until about 4 weeks ago. About 4 weeks ago, the wife and I went down to Tucson to do some shopping. And we went in downstairs, and there was a bunch of Sicilian boys, had their hair ratted, you know, like the women do. And you know, these real high trousers, kind of, I guess, they call them the beatniks. And in there, everybody was looking at them. In their head was that big, like women that wears these haircuts. Amen. Okay, thank you. Mprofita ndokuti akaona zvaakamboona aine makore about 14 paakanga adzika kuya kwaaikundarama ndichidonha. Saka akazozviona zvava mupenyu huri chaiko. Amen. Achiona mapfikiro akaita vakomana avo, maitiro avakaita bvudzi ravo, nezvavakanga vachiita, uye vakadzi vaya vakazouya vanga vakapenda meso avo, vakaita zvavanga vakaita. Paakatarira akati vanhu ava kana chimiro ichi ndo chandakaona mugehena, ndo chandakaona vanhu vakarashwa vari machiri. Andinoona na sei Mwari vakamuonesa kana kuti sei zvaioneka muchimiro chakadaro. Mwari vada kumuratidza nokumuonesa kuti
zvinhu zvinoraramirwa navanhu, zvinhu zvinoitwa navanhu, vangafunga kuti kuita zvinhu zvinyowani kana kuita zvakadai, chimwe nechimwe chine chinochimiririra, idha mudivi revakaponeswa kana kuti mudivi revakatorwa. Andi munoona akaona vanhu munzvimbo isisatendeukiki, munzvimbo yokurashika, vanhu vari muchimiro chavairemba chiri. Ozoona vanhu zvekare vari kurarama vari panyika, vari muchimiro vanhu vakaita maitiro aakaona avo vakatotongwa nechekare. Amen. Akazotaura nyaya iyi yekuti souls that are in prison, mweya yakatosungwa, mweya yakatapwa, mweya isina chinoidzora. Nemhaka yei hama zvinhu zvakadai? Peter unotaura achiti kunyange Kristu paakafa, mumweya akainonoparidzira mweya yakasungwa, mweya isina kuteerera pamazuva okuparidza kwaNoa, mwoyo murefu waMwari uchimira kugadzirwa kweareka. Anditi akaenda kunoiparidzira. Now, anga asingaiparidzire kuti itendemuke, wakaenda kunoiparidza zvokwadi zvakataurwa naNoa kuti paiva neareka yekupukunyuka nayo. Iye amene ndiye waiva areka iyo, asi mweya iyi haina kuteerera. Amen. Saka pane payakachengeterwa ichimirira zuva rekutongwa. Saka that impact, simba iroro rokuchengeterwa kumirira zuva rinobatazve muna vanhu vanorarama munguva yatinorarama vakasateerera sekusateerera kwakaita mweya iyo. Ndozvinoratidza kuti divi ravo riripi. Saka zvinokosha paupenyu hwedu hama kuteerera nokuita maringe nezvinoreva shoko raMwari, nokuti hakuna chitsva chinombovapo panyika. Zvinhu zvose zvine chakazvimiririra, ida mukururama kana kuti mukutongwa, ida mukuponeswa kana kuti mukurashwa. Saka zvinokosha patiri hama kuti upenyu hwedu hushaumbirwa pazvinhu zvisati zviri zvokwadi neshoko raMwari. Tinogamuchira nokuraramira shoko raMwari, nekuti wakaipa unouya kunyange munharaunda idzodzo dzezvekunamatwa paMwari. For instance, Judas Iscariot waivapo pakati pa11, waivapo pasi peshumiro yacheJesu Kristu, padambudziko rake ndere mavambo namawiro aakaita achiuya kushoko raMwari. Unhu hwake hunakwanisa kumupa kuraramira zviri zvakafanira. Nokuti Bhaibheri rachiti kwai ndiye paya panyaya yamafuta akadai akatengesa mafuta. Zvanzi haana kuzvitaura izvo zvinokuti ane hanya navarombo, asi kuti vada kuti mari ivepo muhomwe, kana yavapo iyopo dashi vaino. Ani munoona but ari mushumiro, ari kunova apostora, asi pane hunhu hwaakaramba kusiya kubva pakutanga, wairamba uchibata nomari. Kudakara asvika pakunotengesa Ishe, kudakara asvika pakunozvisungirira, kudakara asvika pakunoputika pari. Saka Peter naiwo akauya kuzotevera Ishe. Ishe akaita chishamiso chiya chaakaita chehove dziya, but kuna Peter zvakamupa kuti aone kubata nokuita kwaMwari. Akatendeuka mwoyo wake akati, Ishe, ini ndiri mutadzi, pateiwa nheyo mari dzezvichazoitika mberi kwose uko. Ndochikuti uno usiku
kutendeuka. Atinoona nemhaka yekuti akadyara tendeuko musi waakauya achigamuchira shoko raMwari. Saka there's no way yatingapotsa, there's no way yatingazoti zvinhu zvichazoita nemumwe mutoo kana tikaramba kuseta nheyo dzokunamatwa kwaMwari muupenyu hwedu pashoko raMwari. Kana zvakaipa zvikazouya hazvigone kukubvisa, kana zvakanaka zvikauya hazvigone kukubvisa. For instance, Judas akapiwa shumiro. That was good. Because in Numbers chapter 1 zvinonzi mumwe ngaatore this bishopric, basa rouapostoli. Judas waitoita basa rouapostoli, zvanhu zvakanaka kwaari. Judas akafamba naShe Jesu amene. What a blessing yekufamba naShe Jesu Kristu. Judas akatopiwa kuti aende kunoparidza achibudisa mweya yakaipa. What a blessing ikapiwa munhu kuti ave chikamu cheshumiro. But izvozvo zvese zvakanaka izvozvo hazvina chazvakaumba mukururama muna Judasi. Nokuda kwenheyo dzaakabvuma dziteke muupenyu hwake. Zvese zvingazouya hazvinei ungapiwa shumiro, hazvinei ungapiwa mari, hazvinei ungapiwe pfuma, hazvinei ungapiwa. Zvese izvozvo kana zvisiri panheyo dzekutendeuka kuri shoko raMwari hazviunze chakanaka muupenyu hwako kana muupenyu hwako. Ndizvo dii? Saka zvinotora kuva panheyo dzechokwadi dzeshoko raMwari. Ishe vatibatsire. Uye magamuchiro andinoita shoko raMwari pandinorinzwa uye pandinojekeserwa mweya wangu kuti ini ndiritende. Amen. Saka muprofita anoona madzimai aya nechimiro chavaiveni kwavari papasina maruramire ekuti vangatendeuke. Uyezve simba raivapa kuti vaite muitire iwoyo rakange riri simba rakange rato pasi pecondemnation, pekutongwa nokurashwa naMwari. Saka ukainfluenzwa kana ukakonzereswa kuita zvinhu zvakatotongwa nechekare, iro zvinonetsa kuti uzviruramise kana kuti unatsire kururamisa upenyu hwako pazviri. Hazvine ungazonzwa shoko raMwari mumutoo upi. Hazviiti kuti zviunze chiedza chekururama mauri. Ndochikonzero Ishe wakataurira vadzidzi vake akati, mumwe uchandibanikira pano. Pita akati, ndava ini here? Natomei akati, ndavawo ini here? Judas akabvunza futi, ndiniwo here? Handinoona kuti yambiro iyo yekuti pana achanditengesa iunze kutendeuka muna Judasi zvaro zvatodarika nemhaka yamaitiro akaita pakuuya shumiro. Saka kana Mwari akatumira shoko rake, zvounoita naro zvine chekuita nemugumo weupenyu hwako. Zvese Mwari unozviteya mushoko rake. Ndizvodii? Zvese zvazuva rimwe mangwana Mwari unozviteya mushoko rake. Saka anokupa shoko rake sembeu inofanira kuti izobereka zvinofanira kuzova imwe mangwana. Saka shoko irero iwe ukariramba, iwe ukasarigamuchira, iwe ukasaritora nenzira yakafanira kuti uritore nayo, hauna simba rezvibereko zvokururama kwaMwari kana wozorarama muupenyu huno. Hazvinei chingaitwa kwauri,
hazvinei kungaudzwa pane chinhu chiri chaicho. Ndochikonzero even Lord akanzwa shoko raMwari. Handindizvo. But manzwiro aakaita namagamuchiro aakaita handiomba magamuchirwo akaita shoko raMwari naAbhurahama. Nokuti pakazonetsa zvinhu zvikanzi akachuza kuda kuti uende, akachuza zvisizvo. Handinoona akaenda kudivi risvikiro. Vanhu vaibva kunyika yechipikirwa vachienda kunyika yechipikirwa. Pazvoti right now sarudzai zvamunoda. Mozisi akandamira pano, uri kudivi rangu ndauye kwandiri. Ada zvaka Abhiramu nanaKora nanaDhatani endaiko. Vanhu vakandozvibatanidza nanaAbhiramu. Zvabva kupi? Zvabva musimba rechinoraramira mwavari. Even though vakaenda vakaona nyika yakatorwa naMwari kuti ndiyo nyika yandakupa iyi, nemhaka yekuti Bhaibheri rachiti ivhangeri vakainzwa semadziro atakaita isizvo, asi havana kuivhenganisa nekutenda. Can you see? That was the problem. Shoko rakainzwa, but harina kuvhenganiswa nekutenda. Kutenda chinombova chii? Paul pane nzvimbo kuvaEfeso anoti takaunzwa kubhabhatidzo rumwe chete, kunashe rumwe chete, ndizvo nii? Kukutenda kumwe chete. So what is that faith? Kutenda ikoko chii? Profita akadzisa achiti kutenda chizarurwa. Kuzarurirwa. Kutenda chii? Kutenda ndorusimbiso rwezvinhu zvatinotarira. Saka kureva kuti rutendo imhodzi inofanira kuti ibereke zvinozovapo. Saka kana pasina kutenda, sezvavaireri ivo havana kugamuchira shoko raMwari nekutenda, kureva kuti havana kurigamuchira. Anything chaizopinda kana chaiuya pakati pavo, chakanaka kana chakaipa, hakuna chaivapa mauramire ekupfuurira mberi kuti vanobata chavakadanirwa kubva kuIjipita. But azvino kuIjipita havana kubuda, vakabuda. But vakazomuka vaMoabhu vakuti mazitaira avo vakatorwa vakatopinda mupfungwe navaMoabhu. Vakazomuka vanaKora nanaDhatani vakatorwa vakatopinda muchimiro chanaKora nanaDhatani. Nemhaka yei? Magamuchiriro avakaita shoko raMwari ravakanzwa kubva pakutanga. Saka zvinokosha hama, usarerutsa, usaisa padivi shoko raMwari, nokuti mariri ndo mune mbeu inokupa mangwana wako. Amen. Zvese zviri pamavangu, nekuti pakufamba kwatiri kuita pane zvinoitika munzira umu, pane zvinozooneka munzira matiri kuenda. Saka zvinoda chinhu chinorarama, zvinoda mbeu iri yechokwadi, zvinoda shoko riri rechokwadi, kuti rikupe maruramire ekuzobudirira pane zviri mwarama. Ndochikonzero pakuuya kwaJesu Kristu panyika, mutumwa akaudza Mariya akati uchafukidzwa nesimba rokumusoro-soro, nomweya waMwari mutsvene uchava pamusoro pako. Then chinozoberekwa ipapo chichanzi mwanakomana waMwari. Zvabvepi? Hazvina kubva pakungonakidzwa nokunzwa, hazvina kungobva pamota nosvika mazuva ano. Zvakabva pakuti Mariya wakafukidzwa nesimba iroro nekuti wakanga atenda shoko raMwari. Chakaberekwa ipapo. Toda kuona rudzi rwacho. At 12 years akasara kuJerusarema.
vachimubvunza wazviitirei, akati ndinofanira kuwapa basa rakakawanda. Kerusi chii chakametsa kudaro? Maberekerwe. Kerusi uye nekuti Mariya wagamuchira shoko raMwari muzvokwadi yekugamuchira shoko nemazviri, mambo akangoerekana angofunga kuti vanhu vese ngavaende kumaguta avo, kuti Mariya aende Bheterehema nekuti waiva wokubheterehema. Bheterehema inzvimbo yaiva inoita makwai. You remember, pavakaenda kukuwanika, Jeshuwa achivagovera, hafu yerudzi rwaManase yakasara mbiri kwaJorodhani, nerudzi rwaRubheni vakasara mbiri kwaJorodhani. Nemhaka yei? Kwaiva nenzvimbo yakafanira mafuro emombe. And then when we come to Bethlehem, Bethlehem yaiva nzvimbo yaimera kana kuti yaiita zvakanaka gorosi rinogadzira chingwa. Jesu ndiye chingwa cheupenyu. Bethlehem yaiva nzvimbo yaiita makwai. Ndochimwe vafudzi vakaonekwa vari kuuragu vachinzi endai munoona muguta raDhavhidhi maberekwa muponesi. Andimunoona nokuda kwaizvozvo Mariya akagamuchira shoko nekutenda, zvinhu zvakambomuita kuti aende ikoko. Andimunoona zvinhu zvinoita kuti uende pari pechokwadi, zvinhu zvinoita kuti uende munharaunda inoita chawakagamuchira chechokwadi chikudewo chiri chokwadi. Andinozviona efeti akaenda kuna Jorodhani kwavapinda Johani, akati Johani akati ndinofuna kubhabhatidza, akati aiwa ngatizadzisei kununura makosa. Akabvuma kubhabhatidzwa naJohani, achibuda mvura, mweya mutsvene ukamuzadza muuzere hwavo. Is that right? Nemhaka yei tsvakai mavambo ake kugamuchirwa kweshoko raMwari. Saka zvinokosha hama muupenyu hwatinorarama kuti hama tisaite play around, tisatamba neshoko raMwari, nekuti ndiyo mbeu inotipa mangwana edu kuti ave anogamuchirika pamberi paMwari, nekuda hama kwezvinoitika munzira yedu. Handiti hazvisizvo zvinokosha, hazvisizvo zvinoreva chinhu, so to speak, muupenyu hwedu, but chinoreva chinhu chaicho mavambo ekuuya kwedu kuna Mwari. Nekuda kukuudzai kuti matambudziko achauya munzira yedu, zvinogosha zvichauya munzira yedu, vanotaura vachataura munzira yedu, asi zviri maringe nekuti ndavamba sei. Andinoona nekuti kuneta kunouya futi, nekuti zvinhu zvinosvika pazvinoremawo pakurarama kwedu kufamba kwedu. Kuneta is very natural. Kuneta kuri mumusikirwe, asi Isaiah unoti majaya achaneta, handiti, asi vanomirira Jehovha vachasimuka nemapapiro seegoni, vachamanya havanganeti, vachafamba havangawiri pasi. Nemhaka yei? Vachavasa nemapapiro seegondo. Kuva nemapapiro egondo kuva nomusikirwe nechiberekerwe nomuumirwe wegondo racho. Can you see? Saka zviripo zvachasangana nazvo munzira. Okay, let's just see this for an example. Ngatione pana Matthew chapter 25. Can you read from verse 1 maybe up to, let's take 2 minutes. Verse 1. You know,
ushe hwokudenga hwakafananidzwa navasikana vane gumi vakatora mwenje yavo vakabuda kunogamuchira chikomba. Vashanu vavo vakanga vari mapenzi, vashanu vakanga vakachenjera, nokuti mapenzi akatora mwenje yavo akasatora mafuta, asi vakachenjera vakatora mafuta mumidziyo yavo mumwenje yavo. Zvino chikomba chakati chichinonoka, vakakotsira vose vakavata. Pakati pousiku vakanzwa mheremhere, chikomba chouya, budai mumuchingamidzei. Zvino vasikana vose vakamuka vakagadzira mwenje yavo. Mapenzi akati kuna vakachenjera, tipeiwo mamwe mafuta enyu, nokuti mwenje yedu yodzima. Asi vakachenjera vakapindura vakati, kwete, zvimwe haingatikwaniri isu nemi chose. Endai henyu kuna vanotengesa muzvitengere. Vakati vachienda kundotenga chikomba ndokusvika zvino, vakanga vakazvigadzira vakapinda nacho pamutambo wokuwana mukova ukapfigwa. Pashure vamwe vasikana vakasvika vakati, Ishe tizarurirei. Akapindura akati, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, handikuzivi imi, naizvozvo rindai, nokuti hamuzivi zuva kana nguva. Amen. Seunoga siachiti rindirai, hamuzivi zuva kana nguva. Ndizvodii? Nguva haitemerwe, haitwi nemugumo, inoitwa nezvinoitwa pamavamo. Vese vakabuda, vese vakapinda mumba, vese vaimirira chikomba. Asi zvanzi vakachenjera vaiva namamwe mafuta, mamwe ari mumudziyo, ari mumarambi, mamwe ari mumudziyo. Vasina kuchenjera vanga vasina mafuta mumidziyo. Handiti vese vakaenda, vese vakamirira. Kutsungirira kwavo, kumiririra kwavo, tarisiro yavo, zvese zvingadai zvaiva very super. Vese vachifara kuti chikomba chinouya, vese vachitsunga kuti zvikabasa chanonoka, asi chinouya chete, ngatitsungirirei, ngatirambei tiri pano. Vese vakaramba vakadaro, vakara hope dzamabata, vakavata vose. But pavakazonzwa kudanidzira chikomba chauya, vese vakamuka. Handiti chakazosiyanisa ava ndechekuti zvavakaita pakutanga, mavambiro avakaita namapindiro avakaita, vamwe vakapinda vaine mafuta anokwanisa kuzovamiririra kana nguva yatorwa yakaremesa. Vamwe vakanga vasina mafuta. Saka kuzoda kushingaira, kuda kuzova nefellowship, kuda kuzova nezvino, hazvina kuzovabatsira, nekuti nyaya yakaitadza pamba vavo. That's why ndikuta kuti pamusoro pekuti Mwari kana achipa shoko rake ari kutipa mbeu, zvinozova mangwana zvinobva pane zvataita nhasi neshoko rake. Zvinokosha izvozvo pane zvatinoita pakurarama kwedu. Ndizvodii? Zvatiri kuita neshoko raMwari, magamuchirire atinoita shoko raMwari, mavonero atinoita shoko raMwari, ane chekuita nezvinozounzwa nowakaipa taapambira. Zvingava zvakanaka, zvingava zvakashata, zvinokundwa benzi nesimba ramavavo. Amen. Zvakazarwa chapter 2 verse 21, maybe up to 23. Zvakazarwa chapter 2 verse 21, verse 21 to 23. Ndakamupa nguva kuti atendeuke, akaramba kutendeuka pakufewa kwake. Tarira, ndoda kumukandira panhoo navanoita upombwe naye panhamo huru, kana vasingatendeuki pamabasa ake.
navana vake ndichavauraya norufu, nekereke dzose dzichaziva kuti ndini ndinonzvera itsvo nomwoyo. Ndichapa mumwe nomumwe wenyu paakabata napo. Thank you. Now, you say, when you come to the China, the theatre. No, when you pass Simba, but Jezebel. Ndiye alikunzi Jezebel ndakampa nguva kuti atende buki, akasatendemuka. Inova ndiyo Catholic Church. Yakapiwa nguva yekuti itendemuke, but haina kutendemuka. Mwari wakasimudzwa Martin Luther kuti aonese zera iroro nenguva iyoyo chiedza cheshoko raMwari rakaramba. Saka zvanzi nokuti haana kutendemuka, ndichamukandira panhoo nevanotadza naye vacho. Handindizvo? Uye ndichauraya vana vake. This is correct. Okay, verse 23. Navana vake ndichavauraya norufu, nekereke dzose dzichaziva kuti ndini ndinonzvera itsvo nemwoyo. Ndichapa mumwe nomumwe wenyu paakabata napo. Kwai ndichauraya vana vake nerufu. Zvinhu zvakawanda zvinouraya. Handiti? Mumwe angaurawa nomunondo, mumwe angaurawa nokupiswa nomoto, mumwe angaurawa nokutambwa namavo. Apa zvanzi chichauraya rufu. Can you see? Now, wakauya nomuti woupi? Vana vekatolike ndiwo masangano. Can you see? Saka nyaya haina kutanga navana, yakatanga namai. Akapiwa nguva yekuti atendeuke, kuti azobereka chinotendemuka, azobereka chinorayirika, azobereka chinotsimurika. But mai vakanguva varamba kutendeuka kwacho. Ndizvodi toziva isu kuti Jezebheri wacho wekare wakanga ari mukunda wamambo. Baba vake vakatora mushe nekuuraya akanga ari mambo wavakatora nzvimbo yakutora mambo. Jezebheri paakauya muIsraeri akauya aine unhu humwe chetewo hwokuurayiwo. Ndiye akaurayisa Nabhoti wakarurama. Ndiye akauraya vaprofita vamwe vakadakara Elijah akafunga kuti ndini ndega ndasara. Waivamuurayi nekuda kwechakamubereka. Iye nokubereka womwana wake akazororwa namambo weJudha. Zvikaita kuti mambo weJudha asiye futi kunamata Mwari. Saka pano zviri kunzi ndakamupa nguva yekuti atendemuke, akasatendemuka. Saka haaizokwanisa kubereka chinotendemuka, haaizokwanisa kuva neunhu hunotsiurika, nekuda kwokuti iye wakaramba kugamuchira icho chinoita kuti zvinhu zvimunakire. Tose takatadza, kuti pane chinhu Mwari chinodiwa: kutendemuka. Ukaramba kutendemuka, wauraya mangwana ako, wauraya chauchabereka, wauraya chauchaunza pamberi paMwari. Nekuda kwokuti hachina hwaro, hachina unhu hunokwanisa kuti Mwari abate nahwo achipfuudza mberi zviri shoko rake. Kana zvadaro, wava munhu wafanana nemweya iya yakaonekwa nomuprofita yakatokanzurwa kare pamberi paMwari. Hapana chichanzwika, hapana chichaoneka, hapana chichagadzirisika, nokuti mweya yacho yakatusungwa nemutoro towisana. Saka wakapiwa nguva. Pane chinoitika hama kana tikatora shoko raMwari nenzira iri shoko iro. You remember David akatadza. Nathan muprofita akauya kwaari akamuti, David watadza. Chakaitwa naDavid ipapo ndechekubvuma akati ndakatadza. Ndizvodi ndopaakazonyora Psalm 51.
yaiva nyaya yake watuno muprofita Nathan achimuudza kuti unda zvawaita watovhiringa zvinhu wauraya Biblia mujeti waita zvawaita izvi wakanganisa vanhu pamwana akabvuma ipapo pamberi pomuprofita akati ndakatadza yaifanira kuva nyaya yaingopera vanhu vaviri ipapo but David akasvika pakundoinyora chivi chake izvozvo paakanyora Psalm 51 nhasi tiri kuriverenga rekubvuma kwaakaita mhaka yake because David akabvuma nyaya yake profita akati okay haungafi zvino kwazvo asi mwana iyeyo achaberekwa ipapa uchafa harara mwana akatanga kugwara David akandonamata kutsanya kudii mwana akafa David musi wakafa mwana ndomusi waakaenda mutemberi achindonamata handiti akachilipa zvokudya ndipe mvura ndigeze akatanga kugeza akasvika anga achitsanya akageza akaenda mutemberi akandonamata ndizvodi chakanomunamatisa hakusi kuti akanga apiwa a lot of blessings nokuti akapiwa maropafadza akawanda akandonamata nokuti mwana angafa aifanira kuti zvimugumbure aifanira kuti zvimunetse ambosiya zvatinoita zviya kana tinge tadzwa sirizvo zvatinoita zviya kana tinge zvinhu zvatiomera kana tazwa mashoko asiriwo taitwa sirizvo tongoti kana munhu akasvika kadaro bhedha kwede ukabvunza munhu kusei uchida kuya kusevhisi mani anonegaroda kuti pane zvamugumburapo pane zvamuitikirapo pane zvazvidaiswapo ndo zvaanokoshesa kuti kana zvakadaisesaka choiswa chadzwei but David akava nevanhu vaviri kuti aende kunamata Mwari zvadero mwana wake mukunda wake akabatwa chibharo nomumwe mwana wake mukomana zvadero Amunoni iyeye akanga abata chibharo akadzi yake akaurawa naAbhishalomu Abhishalomu auraya iyeyo Abhishalomu akapfuurira mberi akandotora vakadzi vaDhavhidhi akadzinga David paushe David haana kukomplaina kana kurashika kana kuderedzwa munozviita izvozvo achitiza Abhishalomu amutorera ushe kwakauya murume wesvime achimukushira mavhu achimutuka achimutukirira Joabhu akada kuvhomana munhu kuti amuuraye David akati musiye Jehovha wamuti tuka David sei akava namakwanisire ekupfuurira mukutsunga nekuti maari nyaya yake anga aitanga nekutendeuka saka kurangwa kwake kurongwa kwake zvaakaitirwa zvese zvinouya paari pakutadza kwake hazvina kuva chigumbuso kwaari asi chakava chinhu chakatomubatsira kuti anyanye nokuramba achingotendeuka saka pane mheyo dzatinoteira muupenyu hwedu dzine chekuita namangwanani ani munoona saka hakuna kutora shoko raMwari nenzira isiriyo ngatirege kutora shoko raMwari nemutoo usiriwo ngatiuyei kuna Mwari nenzira yeshoko rake kana zvinhu zvikazomuka hama pakunamata kwatiri kuita hama pachamuka dzidziso dzenhema pachamuka zvinhu zvikuru zvinonzi izvi ndiMwari bvaashatani Mwari but zvinokundwa bedzi nokunge tagamuchira chokwadi munzira yechokwadi hazvina basa zvinomabeseseko zedu hazvina basa zvinoitwa kupi ama chinotipa kurarama nekukunda inyaya yekuti tatora shoko raMwari panheyo dziri chaidzo tikaita kudaro hazviiti zvakanaka amen ndochikonzero takaona tichitati kuti shumire yaJohani Mubhabhatidzi yaiva chiedza yaiva nheyo dzekuti vanhu vakwanise kugamuchira Ishe Jesu Kristu vakaramba kugamuchira Johani havana kuwana maruramire ekuti vapfuurire mberi for instance paiva naHerodhi akanga achitora mukadzi womunina wake akanga arambwa naFiripi uko
yakutora Johani akazviudza zvisizvo. Medzisiro musoro waJohani wakadimburwa naHerodhi handiti? Before that, ndiye Herodhi akauraya vana vachiki vese vaya vachinjira vanozomuudza kuti taunzwa zvamamba aberekwa nini, akaramba kugamuchira izvozvo akatsvaka kuuraya. Saka paakauraya paiti ndauraya Jesu ipapo. Later in life, Johani akuparidza anouraya Johani. Handizvo? Okay. But izita rikunzi Herod. Handiti Jesu paakatizwa naye kuenda kuIjipita, zvanzi Herod akafa handiti? Jesu achimuchechera. But panapa pamhaidzo yaJohani tikumuona kuti Herod wamuka iko akafa. Aiwa, mwana wake andikupona. Saka mambo uyu Herod ada kuuraya Jesu afa, but unobereka chimwe chinoda kuuraya futi the same anointing iyoyo. Chinoiuraya chiri muna mwana wacho ari kunzi Herod futi. Handizvo? Right. Tobva pana Herod iyeyo tonosangana zvakare naHerod unozvigarisa pachigaro achitaura nokuzvikudza. Pakara vanhu vakati ndimwari ari kutaura pano, iye akazvigamuchira muzvikudza ikoko. Zvanzi akadyiwa nehonye akagamuchira. The same Herod. Handiti? Vana vari kuberekwa vachingoita zvaunoita pamavambo zvine chekuita nekupfurira mberi. Saka dyara chakarurama, dyara shoko raMwari mumwoyo mako, dyara zvokwadi sekutaura kwomuparidzi anoti muna zvirevo, tenga zvokwadi usazvitengesa futi. Amen. Shiva tibatsire. I just want to confirm this. Nekuverenga mugwaro uyu pana Matthew chapter 17. I just want you to see this. Matthew chapter 17. Verse 12. Verse 12. Asi ndinoti kwamuri, Eliya wakatosvika, asi havana kumuziva, asi vakamuitira pavakada napo. Saizvozvo mwanakomana womunhu uchabva wotambudzwa navo. As I was saying, havana kukwanisa kugamuchira mharidzo yaJohani handiti? Ndiye ari kunzi Eliya akatouyawo, asi havana kumuziva. Vakamuitira zvakaipa, yeti ndiye akanga ari mheyo dzekugamuchirwa kwaKristu. Saka ndokati vakaramba Johani, kwai kunyange mwanakomana womunhu vachamuitira futi zvimwe chetezvo. Vakuuraya mwanakomana womunhu, mweya mutsvene ati paauya kuchienda kumabasa mamwe chete iwayo. Chii chavakaita? Vakatora vana Peter naJohn vakavaisa mujeri. Vakatora Jakobho vakamudimura musoro. Ari munoona. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti zvine muhwezva hwokusagamuchira shoko raMwari. Saka zvinokosha hama mukunamata kwedu kuti tive nenheyo dziri dzakateiwa muzvokwadi neshoko raMwari. Abrahamu akati agamuchira shoko raMwari, Mwari wakauya kwaari pachapter 17 yaGenesis akati ndikuita sungano yangu newe. Because pachapter 15 akanga atenda shoko raMwari zvikanzi kwaari ndiko kururama. Akatendei? Akatenda kuti Mwari unoreva zvokwadi uye ichokwadi chinoita
kudenga. Is that right? Zvikanzi namwari ndokururama kwandinoda. Come chapter 17, wotsaka Abrahama chifamba hako pamberi pangu wakarurama. Ndoita sungano yangu newe. Is that right? Kwete iwewe wega navana vako. Saka vanange andrude vakutounzwa musungano. Amen. Vari kuberekwa vari musungano. Vari kurarama vari musungano. Nemhaka yokuti Abrahama watenda. Ndochikonzero nekutenda ikoko Abrahama akagara mumatende. Kwete iye woga Isaka akagara mumatende. Kwete iye woga Jakobo akagara mumatende. Nemhaka yei nemhaka kuti Abrahama akatenda. Hama kana chida mangwana ekereke ino. Kana mazuva nekunamatirwa kwaMwari kunyangosvika natisisipo. Ama ngatisei kunamata kwedu pashoko ramani. Kana tichida mangwana ngatiteye shoko ramwari muupenyu hwedu. Is that right? Ngativakei, ngatisei mukuita kwedu shoko ramwari. Nokuti tikarerusa shoko ramwari, vana vachazoita sei? Vana vavo vozvoita sei? Remember Profita antaura pane nzvimbo achiti kwai mai vavo vaiva ekorasira. Waingova munhu wanongoita zvokungoimaima zvisina shoko ramwari mavari. Vheri kwai mwana wacho azviguma striptease. Striptease vaitaura, kuAmerica pavakatanga kubva paunhu hwechokwadi, unhu hwakanaka, vaiimba vachiimba vachizvifungura vachizvibvisa hembe. Anoona vanhu vachifarira izvo, uri pastage paipe vachiimba zvishamisa vari ipapo. Anzi mai vakatanga vari muchechi vari kora zvimwe, but mwana akazoguma estriptease. Anoona chii chiri kuitika? Kuramba mhodzi ichiramba ichikura. Ndokushanda kudyara mhodzi yechokwadi kunoberekawo chiri chechokwadi. Saka iva nehanya nezvounoita nekutenda kwako. Abrahama akanzi ndakuropafadza iwewe navana vako. Amen. Now, nokuda kwokutenda kwaAbrahama nekuropafadza kwaAbrahama kuona anotonesa izvi pana vaGalatia chapter 3. Let's just see. Galatia chapter 3. Galatia chapter 3. Just read verse 6 kusvika pa 9. Verse 6. Abrahama zvaakatenda kuna Mwari kukanzi kwavari ndiko kururama. Naizvozvo zivai kuti vokutenda ndivo vana vaAbrahama. Norugwaro zvarukasiwa zviri mberi kuti Mwari ucharuramisa vaenheri nokutenda kwakaparidza evhangeri kare kuna Abrahama ruchiti mauri marudzi ose acharopafadzwa. Amuna Mwari achida iwewe kunasvozvonamata Mwari haana kutanga newe, akatanga kuna Abrahama. Rugwaro rukaparidza kuna Abrahama kuti iwewe marudzi ese acharopafadzwa mauri. Abrahama akazvitenda izvozvo, Mwari akati ndicho chokwadi, ndiko kururama. Panheu idzodzo isuwo tinogamuchirwa nekuti tinoruramiswa nei? Nekutenda. Can you see? Nekuti Abrahama akanzi wakarurama nekuda kwokutenda. Saka chaanobereka chine rudzi rwezviri iye. Saka Mwari akati kuna Isaka ndokuchatumidzwa rudzi rwako. Isaka chii? Isaka chibereko chokutenda kwaAbrahama. Isaka ndomaonekere emugumo wekutenda kwaAbrahama. Saka rudzi rwaAbrahama runodaidzwa kubva kuna Isaka. Andinoona
pane mheyo dzakateyiwa naMwari zvinotiita isu nhasi kwose kugamuchirikawo, kunyange takafamba muzvakaipa, kunyange takaberekwa pakati pavana kusateerera, kunyange tainzi hatisi kudzingiswa, kunyange tatisi mukati mesungano dzeIsraeri, asi nokuda kwokutenda kwaAbrahama, Paul woti Mwari ane nyasha zhinji zhinji wakatiponesa. Ndizvo ndizvo. By grace are we saved through faith. Takaponeswa nenyasha kuburikidza nekutenda. Kutenda kupi kwa Abrahama. Saka as a church hama pane urudzi rwokutenda runotaura kuti pane kutenda kumwe. Sekereke tikarasha kutenda ikoko hama tinobereka zvisingagamuchiri shoko raMwari, zvisina hanya neshoko raMwari. Mangwana hama pachazova navanamati vasingazivi Mwari. Sokutaura kwamuprofita sekusaziva kunoita Broten Tote ari kuSouth Africa kuCape Town kupashungu pamusoro pekuti kana hwava usiku kuIjipita kumusoro-soro kwaAfrica uku zvine zvakamira sei. Kusaziva Mwari kunyange simba raMwari. Ama zvinotora kugamuchira shoko raMwari, nekuti shoko raMwari rakapfufwa kuti rinorarama. Uyezve kurasha kutenda nokusararamira pakutenda kwakaonekwa kare nomuprofita kuri mumakomba ekurashika. Izvozvo zvine impact, zvine zvazvinoita pamusoro pekusatenda nokutenda shoko raMwari kungavapo pazuva ranhasi ratinoraramira. Mwari vatibatsire. Pamusoro paAbrahama kwai isu tigamuchirwe tizonzi takarurama zvakabva kuna Abrahama iye wakatenda. Ndizvo ndizvo. Ngatitende, tiraramire kutenda, tipractice kutenda, tifambe mukutenda, tive vekutenda. Amen. The last scripture we may read kutaurwa kwenyaya yaAbrahama as we confirm this pana Hebrews 11. Kutaura pamusoro paAbrahama. Just read verse 8 to the 9. Hebrews chapter 11, verse 8. Nokutenda Abrahama wakati adanwa akateerera akabuda akaenda kunzvimbo yakanzi uchaipiwa iwe nhaka yake, akabuda akaenda asingazivi kwaanoenda. Verse 9. Nokutenda wakatogara somutorwa munyika yechipikirwa sapanyika yavamwe, akagara mumatende naIsaka naJakobho vadyi vechipikirwa pamwe chete naye. Amen. Abrahama chakamupa kuti agone kurarama kwaiva kutenda. Nekutenda akatenda aine tariro kunyange pasina tariro. Nekutenda akagara mumatende akabereka Isaka waiva nokutendawo. Isaka akabereka Jakobho, kunyange Jakobho anga aberekwa ari gotwe asina maruramire ekuti aone ropafadzo youdangwe. Maari akatsvaka udangwe uhwo, ndo panotanga ropafadzo yaJakobho. Akatsvaka first things first, zvinodiwa pakutanga chii? Udangwe. Ndo waakatsvaka. Kunyange asati aberekwa nemudumbu ramai, chaaivavarira nokusvibira ndinoda udangwe. Wakamupotsa pakuberekwa, asi hauna kubva mumwoyo make, hauna kubva mudangaro dzake, hauna kubva mukuda kwake. Zvikainfluenza mai vake kuti vamuudze musuwo kuropafadza vake, ndo vakanzwa Isaka achiudzwa kuda kuropafadza. Mai vakaenda kuna Jakobho vakati maropafadza apenda, iwe itai zvinezvi wakadai upiwe maropafadza ake. Nemhaka yekuti zvaiva maari. Tokisana. Sekera paJakobho akazonzita rakwa uchanzi Jakobho waakunzi Israel, nekuti wakarwa naMwari navanhu ukakunda. Yange isiri nyaya yekungoti Rabheka ndiye akazongomita kuti zvimuitire zvaakaita pano. No.
but zvaiva maari iye waida kuti zviri impossible zvive possible. Ndokutenda kwavana Abrahamu kokuti hazviri impossible sarave nemwana, zviri impossible ndive nemwana nezera rangu, asi akatenda netariro pasina tariro. Kemisika Jacob the same, zvisingagoneke nokuti auroberwa ridamwe, akaita kuti zvigonekwe nokuti maari maiva nekutenda. Ndozvatinodarika kwazviri hama as a church. Towisana ngatiremekedzei shoko raMwari, ngatitorei shoko raMwari sezvarinotaura. Kana vanotarira shoka dzedu vatarire shoka dzavanhu vakararamira shoko raMwari. Ndokuda kukudzai, kana tikarerutsa shoko raMwari, vana vedu vachazviita sei? Vanouya mangwana vachazviita sei? Kana isu tisina kumira pashoko raMwari. Ai Mwari vakatibatsira tive kwete kubatwa nesimba rekutonga, simba rezvakatotongwa kare, asi toda kubatwa nesimba rekururama kwaMwari. Maybe tipedzise nokuverenga disquotation page 27. Page 27, paragraph 177. And you, assemblies of God, in the assemblies of God, you let them women bob their hair, but forbid them to wear makeup. There's really not a scripture against makeup, but there is against bobbing your hair. She ain't fit to play before God. The Bible says, your husband has the right to give a divorce and leave her. She represents herself to the world as an impure woman. The Bible says she dishonors her own husband when she does it. That's exactly what the Bible says. Well, but a woman wearing makeup, we find a woman did it in the Bible. Only one. It was Jezebel. That's who it was. The only person in the Bible that ever wore makeup was Jezebel. And God immediately fed her to the wild dogs. She became a disgrace. And if everything that is mean is called Jezebel. Amen. Ndiye watinoona mwana zvakasara chapter 2 achinzi ndakamukandira panhoo sezvakaitwa navana vake ndikavauraya norufu. Amen. Zvinotora hama kukoshesa shoko raMwari. Hanzvadzi, hama ngatikoshesei shoko raMwari. Zvarakareva zvive izvo nekuda kwemangwana. There is a tomorrow. Tovisana. Panofanira kuva nenheyo dzekuti Mwari akwanise kubatanisa. Ndizvodii? Asi chiziva chinhu ichi kuti nechekare kutonga kwaMwari kwakatsveta vanhu panzvimbo yavo. Already tine representation. One time Brother Branham achifunga kuti saka munhu akafanira kuita sei chaizvo achibetsera nepfungwa iyoyo, Mwari akamuita kuti abude mumutumbi uyu. Akati ndakamira but angavete tukaona achibuda muviri wake, achitora muviri wake uri pamubhedha, iye akamira panapa.
tarisa kunamira kupa vachikutarisawo kwai ndakaona vazhinji vachiuya varume vechidiki namadzimai echidiki vese vachinditi precious brother kwai vese vanga vakachena izvodii madzimai vaine bvudzi refu varume vari muchimiro chakanaka vese vachiti precious brother uchiukotarisa kuna mutumbi wakuruko saka hama pane vakanguva vainda kwatinoenda vakaradzwa kuprofita vari muchimiro chiri chavatendi izvodii asi on the other hand pane vakatongwa profita akaoneswa zvekare nechimiro chezvimekapu zvavo nezvavaita bvudzi ravo zvese zvakaonekwawo kati vakatotomwa nechekare hapana marurambire ekubuda muchimiro ichocho simwa wakatitira nyasha wakadzisisa shoko rake saka madekwanano hama zvinotora shoko ramwari tomisana ngatidyarei mwoyo medu shoko rechokwadi kuitira kuti kana zvakaipa zvikauya kuti pane chinhwani chiri kwahama pane mangwana abraham anzi akabva kunyika yokwake akandogara munyika yechipikirwa somutorwa aigova mutorwa sei kuzvinhu zvaitwa he was a stranger kumafashions akanga achisimuka kune zvakanga zvichiitika chinamatiro chaiitwa nziyo dzakanga dzichiitwa namatambiro aitabwa nawo zvese akava a stranger to everything ndizvodii kunyika ikoko kune dzimba dzaivakwa nemautirwa dzaitwa but he was a stranger iye aigara mutende zvisingazwi shiki lavamutosei kudaro nekufuma kweshoko achigara mutende kudai nemhaka yekuti aiva nekutenda. Is that right? Atidi kubatwa nezvinhu zvinongova zvenyika tifanani nayo pamaitiro edu. We are strangers. Tiri vaeni navatorwa munyika ino. Atizive nyika ino. Atizive nguva ino. Hama tiri vaMwari. Ngatiteyei upenyu hwedu pashoko raMwari. Sechechi hama ngatiteyei chechi pashoko raMwari. Nekuti kune mangwana. Tumisana. Varipo vari kuuya one vachiona vachitenderukawo ama ngavaone isisu tiri pashoko raMwari. Ngavaone isisu maitiro edu ari shoko raMwari. Ngavaone mafambiro edu ari shoko raMwari. Nokuti Isaka paakaberekwa akaona Abrahama achifamba pashoko raMwari. naJakobo zvakapahanya nekuti kunyangwe ndaberekwa ndisiri chaiye ndinofanira ndive pashoko raMwari zvikamupa kuti aripowa pashoko raMwari. Ndizvodii? Then all the forces zvese zvakavakomberedza zvaipromota zvaipusha zvaiita kuti Jacob ave panzvimbo iri chaiyo. Ndochikonzero kunyange chiitire chaicho chaIsaka nemaronero aIsaka nemaitiro aiita nezvaakanga achiita zvakaita kuti mai vacho vati matikana Jakobo akatekera kuti dai nyiro iri tozorei vakamuti ngaende paDonara pemisika. Hazvisi Rebeka naIsaka vakaita kuti zvive izvozvo, but hunhu hwaiva Jakobo hwaipusha kuti vanhu vafunge zvavanofunga pamusoro pavo. Pemisika. Saka tiri vana vaMwari, takadaro tinamata Mwari. Ndizvodii? Saka ngatitore shoko raMwari rive ndiro nheyo dzekutenda kwedu. Pane zvatinoita ndikwanise kuzvitarisa nokuzvisimbisa nerugwaro neshoko raMwari. Izvi zviri kuita nokuti shoko raMwari. Zvimwe zvacho zvinorwadza, zvimwe zvacho zvinorema, zvimwe zvacho zvinoshungurudza, asi nokuti shoko raMwari I'm prepared. Ndifambe navashoma, the despised few. Ndifambe nzira yeshoko raMwari. Nokuti hama hadzisi nhema. Zvinhu zvirikuitwa navanhu nhasi, zvavanoda kuita misoro yavo, zvavanoda kuita mupfekero wavo, zvavanoda kuita maonero avo, zvavanoda kuita maitiro avo, zvese zvakanguva zvaonekwa zviri munzvimbo yazvo.
Muprofita akazviona zvekugera, muprofita akazviona zvekudenga. Ndizvodi Ishe ngatibatsire. Ngativei humble enough kuti titore shoko raMwari. Paunoita zvaunoita ukwanise kureva uchiti ndizvo zvinotaura Jehovha. Ndiri kuita izvi nekuti ndizvo zvinotaura Ishe. Mwari ngatibatsire. Thank you, Lord.